I'm sorry, Mrandaro. Mangama is one of my baba gaffa. Wong. Mind you, Panapa crow at Pindy Neighbors, I think what you feel neighbors. Ah, what a tragedy, Pisa. Zai Magasa, Vachiri La Penu. Unzai Magasa, Vachiri La Penu. Mranda Rumendruona, Wapeza, Zororako, Nekurmiza. Inyaya ereye nganga idzaramba kudzokera kubasa kana kuti ndevava vezvikoro vati hativhuri kana mukasavaona zvasangana mani ndiri kuti vana vevana vacho vari kunetsa idzo nganga dzacho dziri kunetsa apa isu Maria dziri kuchemera atiswiwa komandia ole gana sosa romel lukaku butsu isina mvuro Ipata pata. Zvino muri kuiona sei nyaya iyi murandarume zvamadimura kudai vati vari kudaka yemhiri. Yemhiri hatiiwani izvo. Tinotogona yemune yatinokwanisa kuprinta tega. Ndiri kuratidzwa murandarume muri kubata yemhiri kamuchipiwa idzi yedzimota madima vapa iyoyo. Juti manje Maria tiri kubata kujuti kandee makampeni a 2023. Vunzai magafa, vachiri vapenyu. Vunzai magafa, vasati vafa. Vunzai magafa, vachiri vapenyu. Hera, hera, vunzai magafa, vasati vafa. Maranda kazi. Mavuku tafara China. Rukona rima, Rukona rima, Munamari, Mundarum, Rukona rima, Koma di, Koma, Fumako Batana, now work to Batana in now. I saw the Batana in on Ogarus. Roger, but of a carus and Rukona to tell you about Rukona veru zhinji vakamira vachiti vakarusa ndokwamuri kuenda. Aisa tingambobata neni vakarusa vamwe vangu ane nhaka. Ndirikuona moto ndirikuona rima hapana zvimwe zvandiri kuratidzwa apa murandarume. Ndiyambutseyo ndopa. Vai mambonobvunza kwamakabva kuzvamakaita muna November mukanobvunza munowana minduro. Zva November tatati tikanganwe nezvazvo. Borodeo race course, okay baza. Hazvina kumira zvakanaka. Zvino muchaita sei murandarume mauya matimi tigadzirise nyaya. Ndandati kudai kana mukakwanisa kumbofanira kugadzirisa kuzvimwiwo. Zvino ndiri kuratidzwa murandarume kuti vemadhiringi ekubhawa neekuchechi vave kuda dzemhiri. Ndopacho pandandavinga kuti mugadzirisewo ipapo. Ukaona Coca-Cola yoita dhora remhiri mukabike doro. Vudzai magafa. Ipapo ndopatiri kuti at least dai doro raitwa kana yemuno. Zvekuchechi izvi zvoitwa kana yemhiri izvi zvaigona kubalansa. Nekuti padoro ipapo at least vanhu vakanwa zvavo vanhu vakadhakwa havazonyanyi kutaurisa. Chivapaiwawa. Zvinhuwa vacho ndo vari kuita nharo ndopandandati kana mukandiyambutsa ipapo pane nyaya vamero ndokwanisa kuyambuka munoyambuka asi pari kuda magate makumi mashanu zvino ndenyaya yekunetsa kwemvura tongokupai rimwe chete kwanhasi motsodzoka muchitora mamwe acho kana magadzirisa nyaya yemvura Magafa, era, era, vachiri vapenyu, vunzai magafa, vasati vafa. Jiro gate renyu rekutanga iri murandarume. Vachiri vapenyu, era, era, vunzai magafa, vasati vafa. Murandarume, apa ndiri kungokukurudziraiwo zvangu handisi kuti zvinhu zvandaratidzwa. Asi mama diri kuti imi mosi yavaya vekuruza vaya vachimhanya ari masikati imi motsozvimhanya
maniru vanhu varara ha zvese zvakangonaka zvinogona kuita zvakangonaka handisi kuti ndaratidzwa changa chingori chandangofungoko handiti mare gandingotara newangu mumwe wangu wekutsva kana havhuma momudzo kuti mbatare wedu mosatikanganwe mungotitiro ari ma pesa mari ma coupon edizi alright tinotara edizi ah tinotara dere bunzai magafa vachiri vapenyu bunzai magafa tasati vafa.